Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeRushinga padare raChief Makuni. Nhau iri pano inomesa matemukanwa mapostori kavanhu ava, asi vari kunangana uroyi. Naizvozvo baba vemhuri, vana vari kuti tiri kupera, vari kugunun'una, asi havasi kugona kubudira pachena kuna baba kuti vanyatsoti dyo, vanyatsotaura kuti baba kamunoroya. Naizvozvo ndondauya tiinayo muzuva ranhasi. Raguzita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Bandason. Mangala mi muchiti muchechi menyu makandinanga uroyi. Saka ini ndinoda kuti mundiudze nokubudisa mushonga uri muhozi yangu. Asi kana makundikana nenyaya iyi, ini ndinoda muripo wemombe shanu. Ndiko kumangala kwamakaita. Wechechi muvizwa nyaya yakauya naBandason kuno. Sorry. Apa haitisi kuda nhoroondo hungu here kana kuti kwete nyaya itikuiziva kana kuti hatiizivi. Aya munyaya tikuiziva. Kapera ipapo. Right, onyaruwe muchitipa iti chimiro chenyaya yenyu. Inini zvakandibata kuti kuti takanga kune nyaradzo yomwana. Zvoshuwa takaenda kunyaradzo tisingazivi kuti kune chii. Takazosvika panyaradzo. Tasvika ipapo tobva ndazonza vachimba ndadanidzira nomwana anonzi Tichaona. Baba uyai kuno. Tobva ndachovhera. Chimba tobva ndazonzi chidzoka mene. Tadzokera futi tadanidzwa futi kunzi uyai, panzi iwewe ndiwe murume. Ndikati inini zvakachinzi ndikati ndikakuroya nei, zvakachinzi ukandiroya nomushonga wako uri muhozi. Ndikati uri muhozi, ndikati ndikati tikakuti inini panotende wotora mushonga wacho unobuditsa here mangwana. Avabhanyarana. Ndikati inini kuzokuroya inini pano. Paukatora mushiningirike nibhande uchienda kuzvisungirira, ndanga ndiripo here inini. Ukanyora tsamba yako uchienda uchitakura kuzvisungirira, tsamba yako ndinayo. Ukazvisungirira wegewe. Ndanga ndiripo here inini wakunditaurira cho. Haana kundipindura. Zvoshuwa ndikabva taita sei? Tapedza nyaradzo. Mangwana kuseri ndikawatsvaga mapostori. Awanga wanika unza mapostori yaita sei? Aenda. Ndikati ndinozwe chinzira. Ndikoya zvaenda data sei? Zvachida zvakwamu. Ndikati akoma munouya kumba.
uyaiti zoita setizokurukura akomana zvakakuya kuti tikurukure nyaya ndikazviona ndikati kuti ndirambe ndiri ndakanyarara wari kuona unga ndiri kufadzwa nazvo ndosaka ndikazouya kuno mushure mokunga awa ndanyoresawo ndowaridziwo chechi wakatangira kugomo kubudisa dhimoni ravo wakaenda kumba wakabudisa dhimoni ravo wakazoya naro kunengeni kunyaradza dhimoni ravo kubva razobata ndoparika nongedza ini ndomaziro yangu vakomana mukuru ndiani mati mukuru wenyu ndiani pacheche atikangoti inene wawa tisi madari yacho pamusoro inene awa tisi madari yacho anenge achibata nhau dzimwe saka chikaitika ndechekudai so baba awo anditika wakanzi ngawauye padhuze ndofunga tainge twamunamato nekuti tinogamati tikaita se takadai takafugama takitwa munamato uyu saka pane mukadzi womufi ndikangwerekana adonha anditika akakugara uchi uku nevanhuku adonha kudaro ndokuchinzi ko chichaitika anditika ndokuzoshedza wakaitwa kuti yai padhuze miite sei muteere zvoda kutaura nechi nemunhu yadonha apa achitofuruma akaita se akafundisa matama anditika ndobva wanzibvunzai ndobva wabvunza kuti kune ndeyani ukanzi wende wakaita se ukandibaya saka ndikakubaya nei ukanzi mushonga wako uri muhoni anditika ndopakapera akaita se kutaura ipapo mumbezi paziita se ndobva yaenda izobva tanyarara ukasiwa ndasingazvizviita zvikiitika bva tangogara andii ndozvikaitika zvikutaura kuti vakavakira ari kugomo kwamunonamatira zvisirezvo aiwa isati zizivo izvozvo nekuti kutangotozvinzoopo pamwe iwo ndowangaita umbowo kuti wari kuziziva ko ava vakomana vanasitanengeni ava vakanga vakarara kumba musi wavakaita se wavakafonerwa kuningirikeni kumba kwavo vachinzwa kuyai kuno kumba muone zviri kuno havana kufonerwa here avo ana ningena sami hamuna kufonerwa nomuningina avo si tikaenda painamatiwa tasvikako kutsanangura kwamukuita zvakasiyana yaitoendera ikokoko pakati kutoendawo chechi tasvika ko kuchechi tikasvika tikasvikira vanhu vakagara tasvika patakagarawo togara kudaro hatina chatikanzwa chikaita se tikatsanangurika panguva nditoshamisikawo ndikunzwa vakutaura kuti pane mushonga akataurika pakushedzwa kwatikaita pamukaenda kugomo hapana chamukaenda patikaenda pamukaenda kugomo handi muri kunzi mukashedzwa muchienda kugomo handina chandikanzwa chikataurika saka munhu wekuhakira uyo akazohakira musi wonyaradza akahakira kudhara akahakira musi wenyaradza nenyakazimukia wari kuramba kuda kuramba ikoko kumusha kuwese vanhu vanozviziva vanonamata navo vakanditaurira zvese vakatangira kunhengeni kugomo iye hanzadzi yake ndiye akatanga kuna kubudira nodhimoniro ndikazoenda kumba kwomukomana anonzi girosi vakabuda hanhengeni dhimoniro dhimoni kana ichinge rabuda rinoshamba rinotaura chaizvo vomanisidzo vanogara ikoko vakandiudza nyaya yacho iyoyo kuti zveshuwa vakataura vanonyararira chivo vanotyirei kutaura ngavataure chokwadi ndiwo vakarimutsa ndozvandataura inini kuti inini handisina basa navo ndikuda kuti ngavaende koburitsa zvinhu zviri muhozi mangu zvavanotaura kuti mune mushonga urimo nozvitunha zvirimo ndozvandiri kuda kuti zvibude ngavandibuditsire iwo vakomana vatatu iwavo disebulu ko imimi chamuri kwega kwabudira chokwadi chi imimi hamusini mhosva dhimoni ndori kutaura dhimoni hatizivi kuti chii pamusore chii chinonzi dhimoni pamusore isi kutira chokwadi kai ndikuti kutira pamberi pamwari ndiri inini ndikatangotozvidza musiwo uyo manzi kuti ndo zvikutoitika kuti izvi vakutaura aka pamwari manzira waitawo maraini wadichi
wali wega ende dewa kanzi dewa kativunza kuti nemi zvikitika izvi tikuti nzomune isi musiwo ndo watikataka kuti zoti ndo zvikitika ne check tiruka ipapo ka apa tisi kutsvaga kuti kangani tikutsvaga kuti zvakataurika here dhimoni sho rakataura ndo pane nyaya ichitika rikabarangu akira rekavhara taura wesitatikatongare kumashure kana mukadingadi as long as izvi zviri kunzi zvakataurika ndo chokwadi chiripo kuti zvakataurika kuti muzi mababa muhura wacho kahapa alipo here pana akaita kunosa kwawo nokuti changamire nyaya yamuri kuona iri kutaurika ikai ndekudai so kutanga kwayakaita isi tigere mukatoni ndiri mwana wamudhara zvakawanda zvinenge zvichiitika tikanyarara tichitya kupesana paukama nyaya matangire yakaita kwakaitwa chechi kugomo nevarume wamuri kuona waridzi wechecha wakahakirisa hanzvadzi yangu uyo ane dhuku ari pakati ihanzvadzi yangu ndiakatanga kuhakira achiti ndini mufi kufa kwandikaita inini ndikaurayiwa nasekuru wamodheri wanonzi asekuru wamodheri dharabhanasoni saka kufa kwandikaita manje ndiri muhozi ndomandakaendeswa tiri watatu kuwa kwatikaita watatu pane mwana hanzvadzi yangu mwana wamainini wamudhara onzi akashayika kudhara ndiye mumwe arimo muhozi imomo neruoko rwemwana komana waamainini futi wariko rwakangotonhora zvichinzi ndiye mumwe munhu ari muchi saka pari zvino hatina kutozorora muhozi imomo titori pahondo ndibatsirei hama dzangu ndite kuti nditese ndizorore ndemusi wokutanga kugomoko vakazoenda kumba kwemuprofita uyo anonzi Birosi muzukuru vakasvika vakaita futi nyaya dzavo waine urongwa hwokuti kwatatangira kunoku toda kuzoti musi wenyaradzo tizohakirisa pamwana dhimoni iroro liitese nditaure wakaita saizvozvo kumba kwani kwemuprofita uyu takazvinzwa zvese izvozvo right now musi wenyaradzo ndo wakazopasisa kuzonzi pazodonha mukadzi wemufi wacho asi kutaura kunzi kwaaita iye aitaura achita kuudziwa zvakasinganyatsi kuita sekunzwika nenyaya yekuti painzi kana achinge akuda kutaura paipai ubva wakwidza volumu yokuti waimbe vanhu vatadze kunzwa kuti ari kutaura kuti chi woita zvokuturikira kuti ati zvakati ndomanziriyaita pamusoro maprofita yemuchechi medu uya aripo but zvekutaura nababa wavo wanga wasipo kana panyaya dzipo wanga wasipo ndatora chokwadi ndokuti kataisa kuti ava wakatobvunzira kuti kwemi muri mega sei pamwenyu ari kupi handiti wese wokutaura wanga wakarara handiti saka uyu kana mhepo yachoka haana kumbehakirisawo kana kiti haana zvakaitoziva komona muna agarapo pamusoro changamire panyaradzo tanga tiripo baba wandi wanga akamira sabambo wanga achimirira kutungamirira mhuri yanga iri papo saka pakatanga kutsanangurwa nezvemadzinza baba wavo wakapfugamisiwa vachinzi wese vanoziva kuti idzinza rababa avo ngavauye pagiraundi takaenda isisu tese takapfugama pachitsanangurwa tsananguro dzaienderana nezvemadzinza ndofunga tiri pakati pekunzwa tsananguro pachitsanangurwa ndopakazodonha uyu mukadzi womufi anzi pano munhu adonha pano munhu adonha isi tatikangopfugama saka munhu yadonha ndopakabva panzi shedzai vanhu vauye vanze zvitaurwa ndopakasumuka baba isi tanga tikangopfugamawo ubva wasvika ubva wabvunza kuti ubva wateerera wachida kunzwa kuti chii chainga chichitaurika pawakangosvika mudharawa ndopakanzi iweyo ndiokandibaya iri mhepo yanga yahakira pamukadzi wavo ende tikatarisa mhepo iyi haina kukonzera nomuprofita hapana munhu akaihukirisa asi imhepo ikangohuka yega ibva yatanga kutsanangura zvaitsanangura maringe nazvamudhara avo mudhara wakatombobvunzana naye zvikachinzi iwe kutori kuti ndikakubaya sei zvikachinzi ukandibaya ukandisa muhozi
so muhozi machandisi ndega nevamwe ndinogara navo mukati mechi muhozi imomo and hapanobva pazombotora nguva akati rebei mhepo yobva yaita se yobva yaenda isisu manje chikutinetsa ndochokuti isisu tiri vakuru chechi tichinamata asi hatina watikananga umwe but nyaya iri kuzotinetsa sindeyekuti tangowewo kunova mambo tichinzi imimi nemazita edu yachinyohwa saizvozvi chinzi tisu tikananga baba waumwe ini nava ndibaba wangu chaiwo chaiwo but hana nguva yekuti ndingakwanise kuwananga chiuroi but nhasi ndo pangadangozivawo kunangidza kwandikawaita chiuroi iri mhepo yaitsanangura pamurova wavo kusiri kwokuti mhepo yanga ikashonga pandiri kana kuti inini ndindandichitsanangura kuti baba muri waroi ndiri inini ndavukira hazvisi asi kuti mhepo yakahakira pachi pamurora wavo tozoti ndopindura zvataurwa nomunin'ina uyu kugomo kwatinonamatira isisu hatikuna kubva kwambohakira kana mhepo munhu akutsanangura onzi akahakira mhepo ndiye iwe hanzvadzi yangu isu tinonamata naye tese hakuna kubva kwambohakira mhepo kana mhepo ikatanga kuhaka musi watikaita nyaradzo isisu tinoziva chete isisu kuti pakunamata kwedu kwatinoita tino vamwe vanogona kutaura zvavasina kuswera kutaura zvavasina kuona kana kuti zvavasina kunzwa zviripo futi mukutaurika imomo asi musi watikaita nyaradzo isisu ndo musi ukahakira mhepo iyi yomukomana akafa uyu asi ikahakira kumukadzi wake isiri kuti ikahakira kwatiri kana kuti ikahakira kunani but ikahakira kumukadzi wake ndobva yango ganuko ikadaro isu taitoshandirwawo zvedu nomwe muprofitawo sezvo panga pari panyaradzo panouya maprofita yakaita sei yakawanda saka havana kuiona mhepo yacho kuti chairi kutaura ishuwa kana kuti asishuwa apo hazvina kuzonyatso kuzofamba hazvina kuzonyatso kuzotsvagiwa because nyaya ikangoitika ndeyekuti isisu sevanhu tanga tiri kushandirwawo tichine dare redu tisachingotokeriwo nenyaya yedare yanga tida kutaurira idzi kana dzanyaya dzokuzonziwo mhepo iyi ichazoda kuzotsanangura zvainazvo nozvai kuziva maringe nemunhu ai kunongedzera kuti iwe uno zvinhu zvemuhozi zvinokandibaya zvazvogona kuzoitiwo nonguva yacho koini mukatizire maona kuti ndo zvataura mhepo achinzi ari kuti akuda kukuona tiza pamusoro isusu hatina kutiza asi kusenda tikatogara pamwe chete tese naiwo sekuru ati pamwe chete nowabiyawo anditi wakabvunza kuti nai ko mhepo imwe zvataitwa usiku zviye zvikamira se tikati ano sekunya yaripo ndikazvikatsiko maprofita ndikati ano wamwe wacho ka tiri kutomboziva ndika vanogara tikuziva anditika asi pano pamurora wende aripo chiti papi pano wakazi anin'inawo babanika wakabvunza kuti nai mikomo nyaya yamati ndabata usiku mazipedza sei zvikanzi yeta zipedza asi ndikanonza ndikachingotukana chiti zvachamira naichi kudai anditika zvangosiyekata yakadaro kana kuti yaipataime wakaudza ko anin'inawo kuti nonyaya yesho haina kunyatsopera zvakanaka kana pamwe dei ikatogadzisa panguva ino asi wangoti yapera saka wazienda kubva kwavo anditika wati gare ndipo wakapaa tokazozvifunga waire kuti ege ndichindira iwe waikupi kuno handitirowana apano noonerenyi handini kuti vanhu vakabaya nenge iyo maprofita enyu kana vachiprofita vanenge vari kuti vari kutichi iyo kumemedi isizo aiwa iri dare havanobva varibate havana kuribata havana bva vabatana navo chikaitika chekuti mhepo ende ikatiwa nematare yapo kwete kuti anzi vakaprofita nezvo zvakada chii hawana arume asi meme muchifambawo pamunofamba hamuna kufamba hatinambozvifambiresi kuchita zvifambiro pamwe aitofamba pauyu munin'ina wacho mukoma wacho kwete isusu tatika kugara sevanhu vechi wechechi isusu kuti ifambire mani nenyaya yekuti ndingaenda kofambira ava kuti ndege ndofambirawo kuti chichaitika wari ava asi ada vangu vachinzi ndo wane nhingi yokuti tiri kufambira munin'ina wedu tiri pamwe chete but pakufamba patosiyana ndozvinoitika tisina kubatana tisu saka mukaona umwe afa hamuna chamuya kuti tikuzotanga kutobatana pamufiye nyakutaura pakaita kuti kutanga kuti tizitita mubatana neuyu ndonyaya itoripo muri kundenge muri kundenge amunoziva kufamba tinofamba asi muri kundenge zvinhu zvamunoziva changamire pamusoro zvamukutaura isi tikuzvinzwa kuti ko pakafa uyu mukadii kufamba handitika zvazvinoita manje ndozvokuti isisi hatigoni kufamba ana baba vayo vapenyu tinotofamba naana baba
handitika baba honei mafira aita muningi nawo kuti mafira aitika toita sei handitika saka ana baba ndiwo anotosimudza musoro kuti titese tifambe isiso muloyi anofamba muloyi ali upi ati muloyi anofamba muloyi afambi kana ali muloyi anofamba nomuloyi byake mimi wana ndiri kunofamba uchiona kuti chicha jama vyedu mozoya kutaurira wani munhu wemozoya kutaurira baba pane mudzimu wataona patisiri kuziva kuti tiri kufamba sei hande inowiwa isiri kufamba ati pamusoro ichakamira pamusoro isusu chakambere isi kuti tifambe ka kuti takatwa matare yako isi tinotya tiri wadiki tinotya muri kupera tikutopera kakalepo panyaya tozozopererapo saka munosvika tinoramba tikangoidaro nekuti hapana chatikagonikiita tingaite sei ukabva atange kuenda kunyara kupa chete kuti ngaite sei hapana chatingaita imi wana imi taura ichokwadi changamire sichokwadi chati kutaura ndichocho ameno kana pano vamwe vanogona kutaura waripo ndosaka tiripo tese asi sisu zvatataura izvo ndo zvatikuziva makamboonawo rufu runonzi torai dhaga rokamba nepadhaga ropa munhu paanga akarara muchimwisiwa makambotoonawo kuti nini ndakazviitiwa kunzwa ndanonokola dhaga kundaenda nawo iwawo wakanditi nokola dhaga ndikanokola kabodzi ukachinzaiwa wedzera katatu ndikanokola katatu iye mukomana yedu ndikanokola katatu ndikaenda panofiwa pakarara munhu ndikanokola kangani kuti katatu ndikauya naro dhaga iro tikasvika tikaita sei tikamwisiwa mvura yeshe iyo inokola zvanga zvaita sei amino tinenge misiwo pachecha aiwa imimi maizonokola zvanga zvaita sei kuti iwo vantu vakati ngavanokuretu iwo wavo chechi wacho aiwa pamusoro ichanga mapedza here baba shawa ini ndandiripo saka ndachida kuti ndivaedze kuvabatsira panga pawasiri kunyatsonzwisisa kana kuti pawasina kunyatsobata ndosaka ndati pamusoro iyi nokuti vakati iwo wavo chechika takuita kunge tisi tatichita dare racho hatizi even dhaga iroro racho rikanokoriwa rachoka tese tanga tikapfugama padzinza hapana asina kurimwa tikamwisiwa dhaga iroro tikamwisiwa dhaga iroro tikabva tamwisiwa mvura ye tikaenda kusvipira pazoto tese panguva tichinzi tidzikinure zviri mumadzinza handitika ndomatsanangura yazvanga zvichiitiwa hapana pokunzi mimi mega baba ndimukamwa chete tese tikamwa zvichienderana nokutsananguro dzadzitsananguriwa pagiraundi zvairevei kumwa pakafira munhu imimi muchechi zvairevei kubva pakafira munhu anokola dhaga achitimbaanosoisa umwa zvairevei izvi zvaitsanangura zvichinzi pamhepo yomufi yei ikahakira yei handitika yainzi ibude isauye futi kana kuti isazoisa nzonza mukugara ndosa pakanzi torai dhaga ropanguva pake torai dhaga ropa akafira rese rikaiswa mubhaketi panga akarara chiri chitunha infact bva tatomwa tese nemvura yacho imwe yacho tikasvipira pazoto imwe yacho tikamwa tese tatikapfugama tikangozvipira tese zvaida kuzorodza mhepo kura kwenyu kwose hakuna kunge kwaitika munhu akafanira kuzvisungirira munhu akafanira kuzvisungirira maida kuti mimi muzozvisungirirawo here kuenda pamadhaga romunhu akazvisungira isisu changamirira muzorodza isisu hatizisu tikazviita tikatoitisiwa neakaita saka izvo zvanga zvakuda iye akaita wacho hatitombomuzivi kuti anobva kupi muprofita akangouyawo panyaradzi handitika maprofita akawanda anouya tiri panyaradzi saka anongobatawo chikamu chako iwewe wokushandirai isu tikangotanga kungomuonawo musivoyo asi kumuziva kwaanobva nokwaanogara atiri
hatiri kunyepa zvedu kana kuti tingati kwai isu tomuzi wako anobva kana tomuzi wako anogara hatingoziva asi zvikamwe zvaakangotishandira wachiti semunhu achitishandirawo kuti maybe zvigone kutaramuka nekuona tsvimbo yangu inonzi matambi unotambira zvino tokumbira vanhu munyarara inonzi matambi unotambira zvino mukandoita matambi mangwana mukazopera mose makuzotichi panofiwa munhu hautori ivhu romunhu kwakafiwa totorawo umwa mvura iyoyo hazvibvumirwi chimina chamukaita imini saka awambaroi mimuri kuwaramba kuti havasi varoi ivo vari varoi vari kukuroyai mukaenda unganda muchitovabata muchidzoka muchivabata saka mazogara mukati ndiano hakira azoburitsa isisi tizoramba mukaregere kufamba navo baba wenyu pamusoro ichakamira isusuka kuti tifambe isusuka tisachati kuziva hapana nekuti tesitaka tiri murima chakambira tora chokwadi isusu iwe kana uchitonga uri murima munhu hama yenyu yafa yazvisungirira yafa uchitoona kuti yafa shuwa munhu tirimutakura tikienda kurasa kuti hapana chauri kuziva hatina kubva tazvifambira izvi chokwadi chakanakawo chokuti isi tikupupura pokuti isi kuti tizvifambire hatina ndo chokwadi chichiti kuzvisungira kwaita kwakanaka izvozvo isi tiri vadiki kuti tifambire nhamo chokwadi niwana wangati inini ndinowana 5 ukabatira kuzvakuru akuenda uri kumberi wakawanda ukadzidzisiwa ine kudzvara handina kudzidzisiwa but unotoona kuti ukada kudaika iwe unenge uri mudiki unakura unenge uri kumberi uyu mukomana sha uyu mukomana sanu akauya kuchimhanda ndiri kunyaradzo akandinanga uloju tisati tapinda panyaradzo zvinozikana inini akandinanga uloju pamusoro ichangamira pamusoro amenotaura kwari kuita inini ndikurambana navo kudai ndakaita saizvozvo panguva ndo akaita action yokuti ndikaita sei ndakawananga but tikatoenda kunyaradzo tikapedza nyaradzo zvakanaka handina kana pandikambopopotedzana navo kana kuti pana mashoko yandikataura but nditoshamisikawo ndichinzwa kutaura kwavari kuita kuti hanzi ndikawananga kuchimhanda asi mimi notyei uchiri kurangarira here tiri kuchimhanda kuri kutaura nyaya ndichikudzuma paipai uchinongedzera mudhara uchiri kurangarira taunganidzana kuseni musi wenyaradzo taunganidzana kuseni tichironga nyaya yemadonation kuti chikafu chekudya vanhu chaita se chaperewera uchiri kurangarira ndakazokutsanangurira futi tapedza nyaradzo taamuchimhanda pamusika pai ndakakutsanangurira kuti no maitiro waita kuna mudhara inini hanaita se anangogutsa ende inini ndopa ndakanyatsoona kuti mashoko yaiya andiri kunzi vari kutaurika yaika injiniya waine ndiwe iwewe handiti rega nditsinhire ndichiti nyaradzo dzemunhu azviuraya dzinonzi haitwe nyaradzo but iwewe ndiwo waita nharo uchiti tiite nyaradzo nochikonzero chokuti ongochitoziva kuti panyaradzo ndopatoda kuti pabude nyaya dzikache dzikadai so handiti ndakambokuudza sami ndikati sami uri kuona nyaya yaitika pamunin'inakai haidi kugara zvangu ndiri mwana wako baba mukuru iwe mwana wako amainini but unofanira kumbobudabudawo umbotsvaga kuti zvii zvaitika handiti ukati haano ngoma ndikuita se saka iwewe hauna kukwanisa kubuda kutsvaga kuti iwewe mwana chii chamuita kuti azviuraye ukakudza kuti kuchechi kwedu tinoda se tinozvipedza handiti ukati rega ndiwarongere bhomba da kuti panyaradzo ndopatichazohakirisa munhu aite kuti ataure zviite exhibit yokuita sekunge mufi ndiari kuita se ari kutaura saka wedare ndikukumbira kubvunza nhasi panapa kuti munhu kana achinge aurayiwa anohakirawo here kumutorwa waasina kumbourayiwa naye waasina chitadzo naye kana kuti anohakira kuhama dzake nekumunhu anenge abatsiridza panyaya dzekuurayiwa kwake ndikukumbirawo kubvunziwa ipapo kupindurwa ipapo munhu kana achinge aurayiwa
anohakira here kumunhu wasina uchitadzo naye wasina kuurayiwa naye, kana kuti anoenda kuhama dzake, kana kuti anoenda kuhama dzemunhu anenge akaita se akabetseredza mukuurayiwa kwake. Ndopaanosimba rokuti ahakire anyatsotaura kuti ini ndazouya panapa nechikonzero chokuti ndakaurayiwa nangana wenyu. I'm sorry. Ndokwasa kuwapindurawo ipapo. Mhepo inobata chero munhu, nyange mutorwa inobata, nyange woukama inobata. But kana munhu achinge abata aiye akafa, rinobuda voice tomboti mukadzi anenge apotewa, rinobuda voice rino mukadzi here kana kuti rinobuda murume akafa achirwira anofanira kunge richibudira. Aiwa, voice remunhu iye semi mhepo yakabata pamura muchinje voice inongotaura mashoko emunhu. Saka isusu zvikutishamisa kuti iye obata akubudisa voice rake muhana make romunhu akafa harisi kubuda. Kwanhasi regai timbogumira pano. Mangwana tichaenderera mberi nechirongwa ichochi tinzwe kuti mambo vanoitonga sei nhau iyoyi. Endro Neshamba ndozita ramunokwanisa kundidana naro, uye kusubscribe ndiko kwatinokukurudzirai. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvachiramba chikupai. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh